makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamburwa. Ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV muchirongwa chedu chinonzi Home Away from Home. Kune subscribers edu manyowani kana kuti vateereri vari kuona chirongwa ichi tinosvikawo mukati mejeri ratinosangana nevasungwa tichitaura navo kuti imhosva ipi yakaparika kuti vapinde mujeri uyezve nemararamiro avakuita vari mukati mejeri. Asi isusu seSly Media TV pachirongwa ichi hatinyanyoda kuzonyanyofokasa nemhosva, tinoda kuziva kuti upenyu hwavandudzika here uyezve zvizvi zviri kudzidzwa nemunhu ari mukati mejeri muno. Saka panguva ino nditenderewo ndaona mukana wekuti nditaurewo nemukoma wangu andakagara pano change ndichitaura naye ndichikurukura kuti chii chakaitika kuti mukoma vazonge vari mukati mejeri. Nhasi tiri kuMaximum Prison. Saka mukoma tinokuchingamidzai. Totenda makadiko zvenyu. Aiwa ndiri right. Nhasi ndakushanyiraika. Tinotenda. Koya Yellowbone. Yeah. Munomanzwa kama Yellowbone. Aiwa mukoma. Chekutanga chandingadawo kuziva izita renyu rekuberekwa nemakore aminawo. Zita rangu ndonzi Traimo Chasakara. Ndine 32 years. Alright, mukoma Trias kana kuti mukoma Traimo. Chandingadawo kuziva panguva kana kuti vatari vachangada kuziva chekuti imhosva ipi yakaparika kuti muzopinda mukati mejeri. Imhosva yerepi. Ndo mhosva yakandipinza mujeri muno. Alright, ipapo tiri parepi ipapo munogona kutsanangurira vari kuona kuti chii chakaitika musi wacho wekuzonzi pabatwa paitwa repi. Ndingangoti such ndichitanga from the beginning mhosva yakaparikira kwaMutare but musikana anga ari kubhohera. So musikana zvanga ari kubhohera inga ndaigara kubhohera ndokwananga ndine business yangu ndiri ikoko. Saka ndakazobva kubhohera ndichienda kwaMutare nemudzimai wangu nemusikana iyeye anga ine 16 years. So ndasvika kwaMutare kumusha kwangu kwandogara. Funga ndakagara naye zve 2 weeks. Ndagara naye kwe2 weeks kudaro ndofunga takanotadza pakuwirirana. Mati mimi manga mune mudzimai wenyu nemusikana ane 16 years. Musikana uyu ukama hwamanga muinawo wanga wakamira sei? Anga ari munin'ina wemudzimai wangu. Vanga vari mainini. Anga vari mainini. Atipfurire dumbere. So tatadza kuwirirana pakudaro pakugarisana. Ndingangoti sachi mawakidzani yanga ine friend yake aitamba nayo chisikanawo but anga apedza zvake chikoro. Saka ndakazongoona polisi yasvika pamba ichita urinzoita sei wabata chibharo mainini. Saka takwenda neyo kupi? Takwenda neyo kujeri. Ndikati no haisi problem. Saka isachinga semunhu asati ambopinda mujeri baka ndikangoti maybe ndichanodzoka. Andika so ndasvika ikoko ndobva ndatorimandwa anditi so ndichida kumirira kuti ndinyatsonzwisisa kuti nyaya yangu yakambomira sei because ndasati ndanyatsa kuinzwisisa kana kuti ndinzwe kuti zvakamira sei. Saka ndobva ndazoverengerwa nedare zvikanzi tisati asvika hedu kudare tida kuti ndichaita kuti ndisakanganwe mimwe mibvunzo. Matina mainini makaita sekuti makanetsana. Nyaya makanetsana musi wamakanetsana ngeri nyaya iyi? Ya, ndingangoti sachi kusinetsana kwataita namainini waisvika pamba late. Waiti ndiri kubva kupi? Waingobuda neshamwari yake kwawaibva chaicha kana kuti kwawaiendaka ina handai kuziva but ndingazvikangondibata kuti munhu andochengetaka osvika pamba this time hazvibude. Mudzimai wenyu aiti chii muchitaurawo kuti hauna zviri kuita kamunin'ina wako? Ndingatoti nemudzimai wangu kaka zvakazotosvika pakutopinzana neni because nemudzimai wangu kaka zvanga zvisingachatowirirani nekuda kwemaitiro akaita sei aita. Saka ndakazopa kuti zvirinani kuti munhu adzokera kupi? Adzokere kumusha. Adzokere kumusha kwawo zvitori nani handiti. Saka ndichipedza kudaro handina kugara 5 days ba ndipandakwana polisi yatodini yatouya yasvika pamba. Imi musi makanetsana zvemashoko here kana kuti makanetsana zvekurovana nekuti umwe anoti wakandibata zamu rangu kana kuti? Ndingangoti sachika takangonetsana pamashoko. Maybe mashoko andakabuditsa inini iwo wakarwadziwa nawo. Makataura kuti muchiri kuziva here kuti ndiri kumaziva mashoko amakataura imimi? Mashoko andakataura ndeye kuti zvamakuita imainika muchatipinza pamiedzo because tasemonika makambo ngematakura nhombo mukabvisa nhombo sachi kuno kuzefutika makutanga zvefuti ngepamba panapa usiku and so on. Saka zvinhu zvakamubata. Pakatakura nhombo apa maigara naye here?
ndikangoti taigara tese but tatisingagari pamba pamwe chete basi tatingori pasame area. Saka pamama kugara naye mamagara naye nguva yakareba sei kuzosvika pamhosva yekunzi makapara iwe? Ndingangoti as such ndakagara nawo almost 2 years ndichigara nawo kubva kumusha kwawo kwandaita business rangu kusvikira ndizoende nawo kumusha kwedu dzaikwana 2 years. Vaichiri kuenda kuchikoro nguva iyi? Ndingangoti maini wakagumira grade 7 havana kukwanisa kuenderera mberi nechikoro nekuda kuti vabereki vacho wakange vasina mari ba. Ndingangoti nzvimbo yebhora yagara inotongonetsa kuti vana vazhinji pakuenda kuchikoro kunonetsa bhozi inzvimbo anga yakasara zvakanyanyisa. Saka akagumira grade 7 atotanga kungoitawo zuva ingoitawo zvimapart time zvadini vachingoshandawo. Vachingoshandawo. Mataura imi mukati ndakazoti paita 5 days tabva kunetsana ndakandichitorwa nemapurisa ndichinzi ndapara mhosva yekuti ndabata rape. Imi mazotorwa nemapurisa mapiwa mutongo wenyu musi wamakapinda mudare kana kuti mukoti muchiudzwa mhosva iyi muchipiwa mutongo mainzwa sei? Esachi pandakaudzwa mutongo inini mutongo uyu wakandirwadza. Sei wakandirwadza bhozi mhosva iyi ndasina kuipara. Saka yakandirwadza zvakanyanyisa bhozi makore acho anga akawanda. Ndakaita sei andakapiwa ndikambotraya kuda kumbokumbira kuna mutongi but hey zvakaita sei zvakaramba. Makapiwa makore akawanda sei? Ndakatongwa 16 years. Hapana kumbobviswa mamwe? Aiko koti hapana wakandibvisa, ndakangodzika ne16. Alright. Iye akaona mukana wekutaura here iye mainini ava mukati mekoti ndo kana vakataura vaiti chi? Mainini wakaona mukana wekutaura mukoti. Mashoko akataura maini mukoti wakazobudisa mashoko ekuti inini ndakabatwa chibharo nabamukuru. Sachi ivo pachavo vanga vasingakwanisi kundibata asi mudzimai wavo akazouya ndobva andibata maoko ndobva andibata muromo ndopakazokwanisa kurara nani. Chiri pabuda kuti munyatsojekesa. Muri kuti mainini vakati mudzimai handina kunyatsopanzisa maybe unokwana kupajekesa ipapo. Okay. Ndati mainini wakati ini ndakapinda mubedroom avo na 11 o'clock dzemanheru. Ndapinda mubedroom mavo ndakanopinda mabhurangeti. Ndapinda mabhurangeti sachi aizondorwara bhozi ndoshandisa tube pakuisa weti. Saka zvadaro anzi iye akatadza kundibata mudzimai wangu inini ndiye akapinda mumba ndobva abata maoko ndobva abata muromo then ini ndobva ndaita sei ndobva ndarara naye. Saka zvadaro isashanzi ndakabva ndachema chita kutsvaga help. Anzi mudzimai wangu ndobva ramba akaita sei ndobva akaramba akangondihodha sekuhodha kwangaita sei kwakandiita pazvapfuura zvakadini zvapfuura zvakadaro. Saka ndo matsananguro aita mainini kuti ndo maripiro amakavaita? Matsananguro akaita mukoti kwemudzimai wenyu akaona mukana wekutaura here? Mudzimai wangu angatori accused number 2 but zvangari accused number 2 ndakatraya kuda kutombomisa trial kuti trial isasimudziwe bhozi pandakatorwa nemupurisa andika ndiri accused number 1 accused number 2. Mudzimai wangu ari accused number 2 havana kukwanisa kumupinza remand in custody. Wakati achazotera kutrial andika ati achatera kutrial daro musi akazosimuka trial ndakatomisa majesty no ini handikwanisi kusimudza trial bhozi accused number 2 adini hapo bhozi inzwa ndichataura ini muchatadza kuzvigamuchira ndokuti accused number 2 adini hapo bhozi imwe mufanira kuti munzwe mashoko achataura accused number 2 kana ndakapara mhosva accused number 2 ndachata sei achabuda pachena. Zvikanzi namajesty adefaulta court. Ndikati aiwa adefaulta court sei makambomuona here makambomurimanda here kana takapiwa bail nepolisi munoziya. Zvikanzi aiwa tichazonzwa kupolisi iwo haufaniri kubvunza state mashoko. Ndikati aiwa ndine kodzero yekukubvunzai bhosi muri kundibatirira bhosi panapa kama kuti adefaulta court. Saka munhu akadefaulta court kazoratidza kuti musanida sei anoiziva asi mamutombomuzivi makangorimanda mapepa ake but musungo wacho pasina musungo wacho. Ndobva angoti aizoswa ndichatombozviita mbiri chitosimudza continue trial ngaende mberi. Ndobva yangosimuka yakadini ndobva yangosimuka yakadaro. Ndobva mapiwa makore enyu 16? Ndangopiwa 16 years. Alright, mapiwa makore aya
muchizoenda kujeri mapinda mukati mejeri, nhasi tiri kuona muri mukati mejeri. Imimi ndofunga ndoda kungobvunza upenyu hwamainini pachidimbu, mamboutsanangura zvenyu, asi imimi muchiona munhu uyu maifunga here kuti muchazoita zuva rekuti anogona kukusvitsai muna taisiriro? Ndichigara naye handina kubva ndambozvifunga kuti tichazopinzana mukati mejeri rino. Inoda kuti magarisana taita ndaifunga kuti tiri kuwirirana, but ndisingazivi kuti nerimwe divi hatisi kunyatsowirirana. Hamisi kunyatsowirirana. Aiwa, inyaya zveshuwa ino unenge usingazivi, unenge uchiti ndiri kuriritira, ndiri kuchengeta, usingazivi kuti uchazopinda muna taisireva. Mukoma trials, ndakuda kuziva anonzi try more. Muchikura imimi upenyu hwenyu kwamaigara handizivi kuti kwamutare kamati kubhuira kuri kubasa, asi upenyu hwenyu muchikura try more hwanga huri upenyu hwanga hwakamira sei? Baba namai vanga varipo here? Maienda chii chaitika mukati meupenyu hwenyu? Paupenyu hwangu ndichikura ndingangoti handina kusanganidzana zvangu nemaproblems because ndakangokura nevabereki vangu ndichienda kuchikoro grade 1 up to grade 7, form 1 up to form up to 4. Ndakazongofera hangu noda kuti tatiri vanhu kuti mukangosanganawo so pamwe pacho hamuzonyatsi kuita concentrate nechikoro saka but pamagariro angu eupenyu hwangu bva ndiri mudiki handina problem. Makaberekwa muri vangani mukati memba yenyu? Takaberekwa tiri 2. Mukomana musikana? Mukomana. Musikana munamvura maita hanzvadzi. Alright, ko ndikada kuzivawo apa pana mai nababa, magariro avo amai nababa vaiva vanhu vanga vakaita sei? Ndingangoti magariro amai nababa vanhu ndingangoti esachi baba vangu vari kubasa, isusu taigara namai kumusha, but apo panga pasina problems tereki yekuti taisanganidzana naye kana kuti iwo pakunetsana. Aiwa, vanhu vaigara zvakanaka. Imimi muchikura maimbonzwa here nyaya dzekunzi munhu arepa kana kuti musingambobvira madzinzwa nyaya idzodzo? Esachi ndingangoti kubva inini ndiri mudiki kusvika pandapedza chikoro handisingazvinzwi but ndapedza chikoro manje ndopandakazotanga kunzwa kuti kune munhu arepa kwakati kune munhu arepa kwakati andika, but esachi nika kana ndisananyatsoziva kuti kunombonzi kurepa kwacho ndikuita sei, because esachi ndaifunga kuti pamwe kungosvika mburikidza munhu oita sei. But manje noda kuzoti ndakazotanga kuzongodzidzawo ndichidzidzawo ndichimboendawo kumageu chadhuya ndichimbonzwa zvinotaurwa, ndopandakazotanga kuzvinzwisisa manje kuti okay, kurepa hakusi kungobata munhu chete kuti wangosvika ngomuti mbirikiti anditi sachi ukangosangana nemunhu musingatowirirani yatova repi. Ende ndakazonyatsa kuzozvinzwisisa pandakapinda mukati mejeri kuti zveshuwa repi chinhu chakaoma, unotoenda zveshuwa kujeri unotosiya muri, but sachi kana zvinhu zvinorwadza nyaya dzacho dzerepi dzakuitika mazuva ano dzimwe dzacho kata ungokiritirwa mukangomakana padzimudzimba yatova repi. Ende repi yacho ukangosvika kukotika hautotadzi kutopika bajeri, wedha waipara wedha hauna unotopika jeri. Tiri ipapo imi muri kufunga here kuti vakadzi ava vamwe vacho vakugadzirira repi hakuna repi dzakadaro? Esachi ndingangoti vanhukadzi repi dzavo dzova kuti akadzi irepi dzekugadzira, dzeutsinye, dzekugadzira repi dzeutsinye. Ende zvinhu futi zvatoma noda kutoti kane madoctors edu kuti anyatsokuongorora chezvo kuti zvechokwadi mhosva yakaparika here zvinhu zvakutonetsa, because anongonyora medical yekutotika audzwa nemunhu ndakanzwa angotoita sei akutonyora izvozvo kuti paitawo meshini unyatsoongorora zvechokwadi munhu ndiye iri apara mhosva hapana. Saka bepa riya rikatongobva rikasvika kuna Major Street rakatonzi definite zvinhu zvakaita sei zvakatoitika, hazvisinei nekuti ndiwe ere wapara kana kuti hautongonzi wapara mhosva. Alright, zvino mukoma tirai vazokura vamurume mukuru, ndati mabasa mamuchibatawo musati mapinda mukati kuriritira mhuri yenyu? Right, mabasa andaishanda ndiri panze ndandiri driver, ndaitakura chrome. Maitakura chi? Chrome. Maitakura chrome. Nemudzimai wenyu makaita vana vangani? Takaita 5. Makaita 5. Ndiri kuona apo kanyorwa kunzi baba ameno baba Lorraine. Mwana wenyero? Mwana wangu ndo first born. Ane makore mangani?
ane 14 izvozvo. Saka Lorraine makapedza kutaura naye rini? Ndingangoti Lorraine pandakatongosungwa kusvikira nhasi ndisati ndambotaura naye. Because pajeri panapa patenderwa vana vadiki kuti wapinde mukwanise kuita sei? Kutaura naye. Mukwanise kutaura naye. Ko amai Lorraine vari kweri? Ya mai Lorraine variko kusaisi yangu ka this 4 months idzi. Kuti vachiriko vakakumirira kana kuti vaenda? Haizvozvi handichazvitarisira hangu pakakuti. Apa wakakumirira ika? Hatizoziba. Because masituation ari panze apo kane nhau dzedzaradzika idzi zvinhu zvakaoma kuti munhu arambe akadini akashingira kuti toda kudzoka panyaya yamai Lorraine. Regai tirambe tichifamba nechikamu chedu. Imimi mazopinda mukati mejeri zvaitikawo raiti mbosva mutongo mapiwa magamuchira. Muno mujeri ndinovimba kuti munewo maprograms ari kuitwawo erehab ekuti munhu haasangogara kunze uku. Vanhu vanongofunga kana munhu ari mujeri anenge achingoswera akachidzambira zuva haana zvimwe zvaanoita, asi taona mukana wekuti tipinde mujeri titaure nemi vari mujeri kuti ndapi maprograms ari kuitwa mukati mejeri rino, ende imimiwo wacho mune here program yamuri kuita? Ya ndine zvandiri kuita zvakati one day. Ndiri kuita ndangoti last year ndakaita electrical study chikoro chemagetsi. This year ndiri kuita motor mech. Ndo zvandiri kuita. Last year ndanimbori kuchikoro ndiri kwaMutare, ndaenda kuchikoro form 3 up to form 4 ndikapedza, ndo pandakazotanga kuita electrical study ndikapedza. This year ndo pandakuita motor mech. Saka imi paprogram yesezvi zvamadzidza zvamamusina kudzidza muri kunze kwejeri? Ya ndingangoti sachi zvinhu zvandadzidza mukati meno nzvimbo ikaini ndine zvimwe zvinhu ka zvandaitomboitawo zvandanga ndisingatozivi kuti maybe zvinhu zvinogona kutopinza mukati mejeri, but ndatodzidza zvakawanisa kuti ndikabuda panze apo kama ndamunhu atoshanduka paupenyu hwangu. Ndinoda kuti ndadzidza zvinhu zvakawanda. Takatasana pakudzidza apa ndiri kuda kuedza kunangana neprogram pamagetsi papo kuti ndezvipi zvamunogona kudoma kuti inini magetsi ndaakugona kubvisa uku ndichiendesa uku kana kuti? Ndingangoti inini esachika panhau dzemagetsi ndakukwanisa kutobva nemagetsi kumeter box. Andika ndabva kumeter box ndopinda muEDB mukati ndakutokwanisa kutoziva kuti right 5 amp ikai ndemalights zvese zvizvi ndakukwanisa kuti kuzviziya nekukwanisa kutoiswa imba yacho yese kusvikaita sei? Malights aita sei? Apera. Manje tinovimba kuti pane vari kuona ka vanoziva zvemagetsi vakuona kuti matosimbi yebasa. Ina handizive magetsi ndozomuna angobaka kai? Aiwa pamagetsi vaunga ndasimbi yebasa. Masimbi yebasa ka? Tichidzoka kuna kuhama tichitanga namai Lorraine. Ndapi mashoko amungada kutaura panguva ino makanangana nemhuri yekwamamakarora uko kwamunogona kunge makatadzira? Inini handina mashoko ekuti ndingakwanisa kutaura pahama dzemudzimai wangu, bhozi ndakatobatikana zvakanyanyisa nezvavakandiitira. Handaifunga kuti nezvandaivaitirawo ivo mabatiro ndaivaita nezvavakazondiita elastika zvinhu zvakandirwadza stereki. Saka nditi ndisiye mashoko kwawarika. Handina mashoko andokwanisa kusiya kwavari. Alright. Ko kune mwana wenyu kuna Lorraine achizotaurawo vanin'ina vake, mashoko amungada kutaura panguva ino? Ndingangokwanisa ngoti patimu rangu pavana vangu vese vari 5 ndingangosiya mashoko ekuti ndingangokumba kuti vazvibate pakurarama kwavo. Mwari achazotisanganisa tozogara tese zvakanaka. Ndo mashoko andingangosiyira vana vangu. Alright, tinovimba muri mukati mejeri mune zvinhuwo zvamunoda kushandisa panguva ino. Ndonguva yekuti mutaure nemhuri yeZimbabwe. Toziva kuti mune muchidawo sipo, muchidawo chikafu, takupinda muwinda. Ndezvipi zvinhu zvamunogonawo kukumbira panguva ino kune mhuri yeZimbabwe yakatarisa? Pamhuri yeZimbabwe kune vese vakateerera, zvinhu zvandingangokwanisa kubatsirwawo nazvo pandiri ninika ihembe dzekupfeka dzeorange ndo chekutanga. Tozoita sipo, tozoitawo shuga. Ndinga ndiri munhu wekuti kasofa ndakamiswa kudya sadza nachiremba, saka ndichidawo zvinhu zvakafananawo nema-instant porridge nechingwa. Ndo zvinhu zvandokwanisa kudya pari zvinezvi. Tichidzoka mashure mambotaura mukati munoshandisa chubu
kuti saka muri muno mukati mejeri mukurarama sei? Muri kumawana here machuba acho kana kuti? Ndiri mukati mejeri munomu ari kutoonetsa zvakanyanyisa because pamwe nditombogona kugara almost 4-5 days yakabloka ichitoshandisa syringe pakudhonza kuti rese kuti muende kutsvera kuti pajeri pacho hapana. Totombotsvaga mamwe madhona mamwe changes anomboya tinotsvaga rubatsiro kuti munitengero chi munitengero machubu but pari zvinezvi manje zisachika zvotombonetsa hapana kana madhona andiri kuwana kuti akwanise kundibatsira. Aiwa, tinokutendai mukoma Traimo, matitendera kuti taure nemiwo. Tinovimba kune vanga vachionawo kune zvamunoda vanogona kuzokubatsiraiwo. Muri Zimbabwe ndichidzoka kwamuri maunzwa nyaya iri pano. Hanzi nino chandinorangarira ndechekuti ndakati aiwa mainini mafambiro amakuita hachaiti, kuya usiku hakuchaiti, asi mutongo wakazongouya nekuti mukoma Traimo wakazobatwa nemutongo werepu. Isusu chatinongotarisawo seSlime Media TV ndechekuti upenyu hwemunhu ava mukati huri sei uyezve ari kuchanduka here, nekuti pakupera kwazvo zvose achinge adzoka kuzogara nevanhu chaida kuti mugomugamuchirawo. Saka mukoma Traimo kana vachizodzoka makore avapera munozongovagamuchirawo ende vataura kuti inini ndatova simbi yebasa pamagetsi endakwanisa kumagadzira. Ndichikusiyai panguva ino, musakanganwe kulaika, kufollowa nekusubscribe. Ndini wenyu Pelagia Mupurwa.